also someone anenge ari industry imomo. To be honest, RwaTerry because they say disability is not inability, meaning kuti chiro angari zvaangari aikwanisa kuita mabasa ake achitinakidza ende ini pandiri zvekuzvasolution ndoyanga iri muchisongo munhu wese akaifarira akaitambira saka unozotorealiza later kuti toirari disability but taasingatombozvifiri tainakidzwa nemusic yake tichikangana kuti iyewo anoda anewo zvaari kuita understand. So it's one thing chekuti I really appreciate about him. He was diligent. Akaita mabasa ake aticharamba tichimuregerera achiita. Okay, what are your words to other maybe normal artists and vamwe vane madisability? Inini maartists ese ndingoti ramba ndichipusha like RwaTerry aingoita music yake like I said kuti tanga tisingasiine disability, it was the gift in him yataitarisa kuti ari kupusha kusvika pasi. To be honest, he was a force because hapana munhu asingazivi ndezvemoyo mese makaiona. So inini for him ndinongoti rest in peace and we forever remember you nesong yakaita ndezvemoyo nemamwe ese akaita. Okay, your words kuna chipo because Terry has become part of chipo pamusic panezva vanga vachiita. Ndanga ndichitaura nachipo ndichiti you know what, kana uri munhu wajaira kushanda naye kana munhu iye akazobva unotofila kuti pane gepi rasara because unenge wablenda nemunhu weye pakushanda. So ndakashongedza ndikati you know what, Mwari anoita kuda kwawo, hapana munhu anotongera Mwari kuti itai sezvo, tinongoti Mwari zvichaita ndo vanoziva, ndo vatanhatu havo. Saka ndakunyaradza ndikati dai Mwari vakunyaradza woramba uchenjwa necraft, and I believe Terry paari anenge achifarawo achiona chipo achienderera mberi nekati ndo vangu inseparable vainge vangodisa.